Ekuvasimbisa, kuvapa simbiso. Mondibvumidza here? Pula riddim, DJ. Pula same riddim iroro, DJ. Ndinokuvarora mabhasi. Muroi baba Musandu, madzidzisa akavana hunhu. Pasi nemabhunu, pasi nemabhunu. Tativa mberi nemusangano, tauya kuzopa chirangano. Tiri kuda kubata mayouth akawanda, saka tiri kuita mafestival akawanda anouya waimbi wakasiyana siyana, vachifundisawo vaimbi vedu vechidiki vari kunoku, so that ramangwana revechidiki vanenge vakukwanisawo kuita zvese. Uyezve tiri kuvaka youth cultural center yedu iri pa yatiri kuvaka pachipatara. Ichaaccommodata mayouth ese vanoda kuita zvemusic, vachibva varekodhera ipapo. Vanoda kukwanisa kuimba vanogona kuimba vachibva varekodha. Tichaita training center zvakare ipapo, nokuti mayouth ese vanenge vachitrainiwa maskills akawanda wanda okuti vaoneke vari kurarama. Tiri kuramba takamira tichisapota president wedu, tichisapota pati yedu, so that vanhu vese vaone vari kuona chiedza. Handiti mukuona paangotaura president kuti maelections ari musi wa23, marates akabva atanga kukwira, rate richidonha, kuratidza kuti pane munhu ari kuda kuti pati yedu iruze maelection. So tine vavengi vanovenga pati yedu, ndo vari kuramba vachiita kuti rate yemari yedu yomuno Zimbabwe ioneke iri kudzika all the time. Saka tiri kufundisa wechidiki wedu zvakare izvozvo zvemari yedu, kuti mari yedu iyi musaone ichida iso mofunga kuti iri kuita ega. Wavengi wedu, since tatacolonizwa neBritain, Britain inoramba ichida kudzoka ichiisa influence muvanhu vamwe vari munomu, so that marates edu oramba ari unstable, kuti vanhu vapandukire hurumende, kuti hurumende haisi kugona kutonga. Kufundisa wechidiki wedu kuti vasarasike, because mamwe mabato ari kuuya munomu ari kuita mislead vana, vachivafundisa zvisizvo, vachida kuti varase kwavakabva. Saka tiri kuvafundisa culture yedu, kwatakabva nokwatiri kuenda as a country, as a party, kwatakabva nokwatiri kuenda, vakuru vedu kuti vakamira sei, kubva kuna president kusvika pasi kwatiri isusu. Ndo zvatiri kuda kuedza kuvafundisa kuti vazive zvese. Ini ndinonzi Catherine Hove, ndiri ward 1 councillor, Bindura Urban. Matambudziko atiri kusangana nawo for now, tine maroads edu ari kuda kugadziriswa, because pamazuva apera aya kansela anga ariko anga ari eopposition, saka hapana kana chaakakwanisa kugadzirisa. Mvura kuvanhu haana chaakakwanisa kugadzirisa. Masewage akazara, vana vari kutushikirwa zvokuti tiri kutoshaya kuti vana vanotambira kupi, because masewage all over, nenyaya yekuti pakanga pakapinda maopposition iri MDC. Saka pari zvino tinoda kumboti tikapinda isusu seZANU PF, toona kuti hatikwanisi kuzviita here. For now pane zvatatogadzirisawo, takwanisa kugadzirisa mamwe imwe area, masewage edu ava right. Then maroads edu. Maroads edu kumwe maareas ava right. Tinoda kutenda baba vedu vaMnangagwa nesupport yavari kutipa, MP vedu vaMusani nesupport yedu yavari kutipa, nasenator wedu nesupport yavari kutipa. Pese patiri kufamba, tiri kufamba navo. Zvirongwa zvedu zvese zvatiri kuita, tinenge tinavo. Mucampaign mese tinenge tinavo. Hapana chatiri kushora for now. Mikana yatiri kuwana semadzimai yakawanda. Pacampaign yapera iyi panga pasina madzimai. Isu papinda Bindura ino, yapinda madzimai 2 out of 12 macouncillors. Saka tinoona chinhu chakakosha kuti mudzimai ange achileada, because hakuna murume anoziva kuti shuga yapera mumba, hakuna murume anoziva kuti mwana ari kuda kugezeswa, hakuna murume anoziva kuti mvura ida kucherwa mumba, hakuna murume anoziva kuti mumba muri kuda kuainiwa. Madzimai ndiye anotoziva zvese, kuti ndinofanira kuainira vana hembe, ndinofanira kugezesa vana, ndinofanira kubikira vana kuti vaende kuchikoro. Baba vanenge vakatorara zvavoko kana kuti vari kubhawa. Saka tinotenda nemukana unoyu kuti madzimai ngative, ngavawande, tishande nemadzimai. Zimbabwe, this is Culture Love again. Oyo, ndezvandise muri sei maZimbabweans? Aiwa boys, ndauya kuno kuBindura ka. I'm so happy ka. Because ndasvika, aiwa, mayouths vari kutambira music, uyezve kuri kukurudzirwa "Say no to drugs". Aiwa, tiri kuva kuti mayouths vari kuteerera, zviri kufamba zvakanaka. Aiwa, zvese zviri kufambika zvakanaka naka. Tiri kuti ngatirambe tichifambisa basa mberi, tisamire, tichideedzera kuti 99 big up Herald ka. Oyo 99. Zita rangu ndinonzi Michael Matangira. I'm a aspiring candidate, which is a councillor for Ward 10, Bindura North Urban. Campaigning yedu yegore rinei iri kushamisa zvekuti ini ndakamira semuyouth. Chinhu chaattracta mayouth mazhinji munharaunda yandogara ini, chinhu chaattracta mayouth mazhinji kuti abude netsoka dzavo vauye kuzoona mashura ari kuitwa nababa vaMnangagwa kuburikidza nemabasa avari kuita, kuburikidza nekushanda kwatiri kuita pamwe chete naMP wedu baba vaMusani, nemabasa ese avari kuratidza munzvimbo inei. Honorable wedu vaMusani vabatsira zvakanyanyisa munzvimbo inei, vachira zvibhorani, nzira dziri kugadzirwa, mapotholes. Taimbofamba murodhi yakazara mapotholes, mapotholes. Izvezvi nzira yedu mushengeneni, motikari dziri kufamba zvakanaka zvekuti kana iri nhau dambudziko ranga riri kurizhinji ranga riri remvura. Honorable wedu Musani vari kutibatsira kuchera even zvibhorani, maboreholes. Each and every ward vari kuchera chibhorani, vari kuchera borehole, vachiisa tank system nepump system, zvekuti munhu kungovhura tap, mvura yabuda, munhu wakuchera mvura. Saka mamwe matambudziko anga achifeswa mumanharaunda atinogara, so tichiri kutakula mamwe zvedu matambudziko. Ende chinhu chatiri kufarira pamusangano wedu weZANU PF kuti inoramba ichiyeuka vana vaeni. Senzvimbo yakadai iri kuda kugadzirwa zvakawanda. Chimwe chinhu chatinokurudzirwa namutungamiri wedu wenyika, anotikurudzira kuti nyika inovakwa nevene vayo. Saka isusu vana semayouth takazvipira kushandira nyika yedu kuti ichene, ifambike, tichidya zvakanaka. Naizvo